tinyanyokumbira kubatsirwa panyaya yema-non-compliant and illegal vehicles. Saka operation yamakatanga iyi isusu hatina kana ruvengo nayo tikutoida chaizvo iri kutipa business. As an organization, the Zimbabwe Republic Police, we have a zero tolerance stance to corruption. Zvamutaura ndezvechokwadi, tikubhuraiba mapurisa enyu uyezve mapurisa enyu ari kutikumira mari. You, the operators, you give, or your combi drivers give a police officer a bribe of $5 to pass through a checkpoint. It destroys any form of order that you can think of. Solution iri kuvamushikashika kuti pasava nepachitsikwa vanhu kana kudii. Ngatitewo, I know we have got a lot of mapurisa intelligence. Tikashandisa intelligence idzodzo toenda pamushikashika tokolekta evidence yese. Mota idzi padzinotakura vanhu hadzina kurutsire mutaundi imomo, dzinovaburutsa dzaakuenda kuGlenview, dzaakuenda kuBorodale, dzaakuenda kuDzivarasekwa, kune mapolice stations ariko ikoko. Kana uchida news dziri up to date, wangu Bahasha TV no the best entertainment reti kubva kumarutivi, mana yese emuZimbabwe Bahasha. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. It is my distinct pleasure and privilege to address you, our dear passenger transport stakeholders, for the first time as the officer commanding police Harare province. I think we met before, but I think it was a welcome, I think. Yes. So that we will create an opportunity to hear the concerns that you are having. I extend a warm welcome to all of you gathered here today, including my colleagues from Police General Headquarters, senior officers, chairpersons, and representatives of associations and organizations involved in passenger transport. I am very, very much honored as the officer commanding Harare province, because all of you have come to share fruitful ideas in this way as transport management in the city is concerned. If you look at the top table, I have my bosses from Police General Headquarters, and if you also look into the house, I see a lot of you. Your presence, I don't take it for granted, because it doesn't mean that this is the time that you didn't have anything to do, but I know that you have decided to shelve a lot of other critical responsibilities to make sure that you are here, so that we share whatever is going to happen in this room for the betterment of our traffic management or transport management in the CBD. We have deliberately invited owners of bus companies as well as associations and other operators, because they are key, or you are key decision makers who need to hear our messages and take action. Your participation in this meeting is quite crucial in ensuring the success of our collaborative efforts. I recognize, ladies and gentlemen and esteemed guests, the vital role you play in transporting people across our nation, contributing significantly to the Zimbabwe economy. You know, for development to happen or for any business to take place, then there should be a certain mode of transport to allow movement of goods and services, as well as allowing people to move from one point to another. So it's a very crucial meeting that we are doing today. I appreciate your contributions and commitment to the safety of our moving population in Harare. As we begin this new year, this meeting is an opportunity to update you from the police side, as well as to also get some updates from you, our operators, on our plans, and make deliberate efforts on how we can work together, address these challenges which are facing us as we do traffic management in the CBD. Commissioner Dwese, allow me before I conclude that in the House before you are representatives of associations, as I have already said,
And I need to categorically inform you that we are working with them very, very, very well. Of course, challenges are here, or they are here with us, but we can overall say that at least we are moving. Some of them will always communicate during the phone to say there's something that is happening here. Can you send police officers to address? And we are having, or I'm having, a very good team. We are communicating time and again. A lot of other challenges that we are facing, they call us, we try to address. If we also have some challenges with them, we also call them, we address. Mr. there from Gako, we always meet at Joko, at the military headquarters there, sharing whatever is troubling us. So say we just want to welcome you so that we have a different guidance, maybe in line with what we've been talking, so that I benefit also as province, and our associations and representatives, they also benefit for the purpose of channeling a way forward as we begin 2025. We want the year 2025, ladies and gentlemen, as we are going to receive guidance from our commissioner, our two commissioners here, so that we stay, or when they leave, they leave us with something. And that's something, I don't want to beat around the bush, that something should be something that unite us more together, you and us as provincial commanders, something that should leave us united more and try to engage more, so that we whenever they are sitting at police general headquarters, they just see something that is moving on nicely. With these few welcome remarks, I need to say thank you and welcome. We will now wait for your wise guidance. My starting point will be an overview on operations. You are aware that there is an operation currently running to address issues of Mushikashika, the commonly known Mushikashika. Maybe let me just give a clear picture as to why we embark in operations. We embark in operations when we identify a problem. It means there is and there has been a problem on our streets out there. And as such, as PGHQ operations, we therefore embark on an operation. The operation is multi-phased. It is there to enforce traffic laws and ensure that our trafficking public complies. It is there to educate members of the public and transporters on how the law expects them to operate. And so far, I can safely say a milestone has been achieved, though not up to the expected standard. I heard in the social media that some were saying, let's lie low, the operation will run up to the 25th of January, and thereafter we'll be back to our chaos. May I categorically inform this House and the nation that this operation is there to stay. Is there to stay for as long as we have these violations that are taking place on the ground. The lawlessness that we have witnessed, or we are witnessing, includes some of the following, but not limited to the following.
people picking up passengers all over the place and designated places. People overloading their vehicles. It is very common to see these touts hanging at the back of combis. And these are our combis operators that are out there. And we allow this to happen, despite the risk and the danger associated with that type of habit. Why? People avoiding to go to ranks and decide to manufacture their own ranks where they can pick and drop. People overspeeding, even to the extent of ignoring traffic lights, creating multiple lanes. When you drive in the morning and there is some congestion, you don't even know how many lanes are leading to that direction. We have decided to put law under our feet and do whatever suits us at that particular time. No sane police can fold his hands and watch such things happening. So we are saying, like the Propol was saying, for 2025, things are going to be different. Things will be different. We are going to go all out to ensure that sanity returns to our roads. The third aspect I would want to address you all is the need to register our vehicles as public service vehicles. I was looking at the statistics and realized that over 16,500 commuter-owned buses exist in Harare. But records show that only 2,950 are registered. What does that mean? What does that speak to us? What is happening to this remainder? Unregistered, ungoverned, unpoliced, and doing as they wish. May I use this platform to send out a very strong message that part of the operation's objective is to ensure that all public service vehicles are properly registered in terms of the law and operate within the confines of the law. This is for the good of everyone, including our commuter public. You are aware that, thank you, you are aware that our roads have been blood spots through accidents. And people have suffered. The victims have not even known where to go after their relatives are involved in accidents, because there is simply no recourse. So we are going to make sure that vigorous campaigns through our PR men are done to ensure that all public service vehicles are registered in terms of the law. My next aspect is on you, the associations. It is our strong conviction
that if the traffic jungle is to be properly policed and organized, all public service vehicles must belong to some association. It is very difficult to deal with each individual doing whatever he wants, however he wants, wherever he wants. But if people are organized into bodies, and then those bodies have proper rules of operation, then we can bring sanity on our roads. So campaigns are going to be done, consultations are going to be done to ensure that each and every operator at least belongs to some association. My next issue, the big one of them all, corruption. Ladies and gentlemen, the traffic jungle has been made to what it is by corruption. Corruption on the part of the police officers. Corruption on the part of the operators. And corruption on the part of the public in general. So we are saying, in all uncertain terms, as an organization in the Zimbabwe Public Police, we have a zero tolerance stance to corruption. And that, I want to say it as loud as I can. Zero tolerance to any form of corruption. I therefore implore all of us here and the public out there that let's not be parties in any way to corruption. Corruption kills the fiber of our society. It destroys integrity. It destroys lawfulness. It destroys any form of order that you can think of. Because you, the operators, you give, or your combi drivers, give a police officer a bribe of $5 to pass through a checkpoint with an unroadworthy vehicle. A few kilometers after that, that combi is involved in an accident and life is lost. Nobody stands up to take accountability of that. Who is to blame? This menace must be brought to a stop. His Excellency the President has spoken very clearly on the issue of corruption. Measures have been put in place to curb corruption. So let me make it very clear that as an organization, any police officer who desires to engage in corruption, once caught, is prosecuted and extracted out of the organization. And that stance is loud and bold. So I want to appeal to you, operators, that disseminate the message to your conductors and the drivers
that there is absolutely no justification of engaging in corruption. Let's bring sanity to our roads, and we'll desist from corruption through compliance, through properly registering our vehicles to operate as commuters. So much that you don't have to play hide and seek. Look at what happens in some of these areas out there. If a police officer approaches in uniform, or a police colored vehicle approaches a certain area, you see combis starting off and running all sorts of directions, even risking members of the public or overrunning members of the public. We are a law-abiding nation. Why? Because people ignore abiding by the law. People ignore properly registering their vehicles so that they are compliant. I hope this engagement that we have done, a milestone engagement that we have done today, is going to make a very big difference. And it's not going to be the start and the end. But we will continue to engage and review whatever we have resolved and agreed from time to time. Thank you very much for listening to me on these points that I have raised. In any country, hapana development inoitika kana pasina transport. Hakuna. Ende mu transport imomo kuti development itike mufano nge muine order mu transport sector. And so order inouya not only by police, inouya nikuti iwo ma operators, what are they doing? It's not just a matter kungoti ndave nekombi yoenda pa road. There have to be certain things to be met. There have to be certain considerations to be met, as alluded to by Dr. Commissioner Dewey. Nyaya checklist here. Before we have your combi, you have got your bus. What is your checklist for you to be on the road? That should be the starting point. And also the issue of compliance with the law, ladies and gentlemen. I want to challenge all the operators. Andifana ngoti andine bhazi rangu inini rinobva muno muHarare richienda Bulawayo, robva muno richienda kwaMutare. What contribution have you made towards the maintenance of law and order in the country? Kombi yako ichibva kuchitumbiza kwagenge. What contribution have you made towards the safety of the people in Harare? Don't chekutanga icho mari yozouyawo mashure. But unfortunately vazhinji vedu tiri kukoshesa mari. Honestly, that's why tinozoona isusu makombi mamwe vanopinda through my red robots with accident vouraya vanhu and we are not concerned about it. Vamwe vachona they drive against one way, one coming. Nobody is concerned. Operator homuona haambotsiuri kana kombi driver. Hatina driver watomondoza suspend izvo. Kana kuti driver adzingwa basi nenyaya yekuti wada driver against one coming, a driver against red robot. Why are we not doing it? So what is our contribution towards road safety in our country? Sure, tomorrow mangwana president vanotaura pa Christmas president vaitotaura road safety vakaadressa the nation. And saka moti mimi president vanopenga asi paroad ukaenda unoona motikari ine association logo ina kuhindi yakarembera kumasure yakanzi gako yakanzi aita yakanzi chinyawanda maassociation asi unoona kuhindi this is real akarembera paseri pemakomo pamwe ari 1 pamwe ari 2 they are not bothered. I'm telling you the truth. Most of the time personally I've had to phone wakatsvaira, I've had to phone amakurenga kunyepa chitokumana, is this the country which we want? Yekuti vanhu vanorembera pamakombi vachikata makonazi asani association logo. In these associations you are saying you are the beacon of security,
You are the beacon of road safety. Can we allow this to happen, ladies and gentlemen? Toraga zvakangodaro mongoti hai basa remapurisa renyu nderokungotora mari chete. Can it be a country? Honestly, kana vari mabhazi vane vachita cat and mouse yekudzinganisana, tichiona mavidheo pasocial media, mabhazi vachidzinganisana namapassengers, and ipapo pane pashandiswa 4 language, no customer care at all. So as associations, are you also training your people on customer care, on how to handle my passengers? So road safety is a collective responsibility. Collective responsibility between the operators, the police, and your crew, your drivers and conductors. And it's not only the preserve of the Zimbabwe Public Police. Blame game. That's why I'm saying we have a role to play. That's our challenge, ladies and gentlemen. As we move into 2025, as alluded to by Dr. Commissioner Dewey, let us make a difference in 2025. So that people appreciate our transport sector, they are contributing. And besides contributing economically, they are also contributing towards road safety. And ladies and gentlemen, Kanatakati is no picking passengers from a designated points, no picking passengers from a designated point. And Kanatakati is smooth carriers in a particular rank for a particular route. Why can we lead by example? If most of the gentlemen in power mess Magadai, Nimot Kareze. Kanawaka Muganasa, Kumba Tinina, and Takure Pasingaite, Akuna driver, no Mirawan and Angawaka Shitash, but one Pamireba. You take a position, Mese Magadai, Uti Susu, Parotinida Bindura, Panasa, Akuna Mutkarecha Takura Ipa, Achikuana Munipa, Mapurisa are deployed. Immediately Munosh deploy a maker. Takuna Bas Rangurinda, Papana Kumbiango in up. Inenda kurengi akaitwa designated vanhu vanoramba kuweko duze ayo try mozondudzwa kuti vanoramba iri kuweko. And ladies and gentlemen, that's why I say we are in this together. We are in this together as a country. We are contributing towards the economic development of our country. We are contributing towards the road safety of our country. But some of us are cheating. Then you also have the issue hit and run road accident. How do we hit and run Makono? Mono, Vashtiza, Monotsika Manochkor, Monotsika Monokuru, Mavukum, and Ingachmania as if there is no tomorrow. Munana Grain or Munana Stungis. Why are we having a hit and road accident? Na drive a gun license with VID. Drive a license when you remain. So that's our challenge, ladies and gentlemen. As far as the police, and some of the drivers they've got the audacity to run away, and it can attack Tevera, Tiwawan, my drivers. And we now have a scenario in Harare. In the Ratskana Patara, Dr. Commissioner Dewey, could it name a combi 16,000 Munumara, but we registered less than 3,000. What does that entail? It's a chaos. In that chaos, Takayona could have named Makumi Majinji, my yellow plates. As an Imagatakura, which teaser Musuno Takatumana, Musuno per weekend, Takana was that in Nanga Nitsika in my yellow plates, Ajama Mira. And as Munaru driver, a combi, Nimurizia, Garakumbaka Miro to Nacha and 80 dollars. So what are we saying? Then you also have an red plates, was Sinama paper at all. No papers, but animal red plates. No papers at all. No form of registration, no insurance whatsoever. Karapaita accident, you are saying government come and bail out one wafa. Government come and bail out one injured. Can we allow that to continue, ladies and gentlemen? What are we saying about our country? What image are we sending out there about our country? To know can you come back? So why are we allowing this parrot? This is a challenge for us in 2025. Sakatolodi Kuma Association TV. Karamana Singa to Association Mukamuzinga to Zet Mamzinga. Karamati Mukombe Akatinets are 2 day to Munuyaka Angani Logore Association, but Axio Association. Mapusa was 0 to do night.
inini ndichatokumbira commissioner Dube ngatikanzurisei mapemiti topublicize kuti makombi ekwanhinga aya mabhazi ekwanhingi takanzurisa. Ministry of Transport vakazviita wani handizve kusvika vanhu vakuziva chinonzi road safety chinonzi road safety. Then you also have nyaya yemabreakdowns. Kombi inoita breakdown inokanikirwa pakati perodi kombi nebhazi muno mare hapana kana anomboita jury guard for safety. Unowanikwa takazviona isi paweekend vanhu vachikanikira makombi avo nemabhazi pasenda perodi apa vana vari kuuya vanotsika vana, vanhu vakuru vari kuuya vanotsika vanhu vakuru. What are we saying, gentlemen? And now I'm wanting even the audacity to kill police officers. When I'm telling you to uraya mapurisa ndogara chizoona propo ana sitatsikirwa mapurisa nemunhu aramba kumira. Unorambire kumira kana uri law abiding citizen wemuzimbabwe, mugari wemuzimbabwe unorambire. Pane mhosva inonzi munhu anourayiwa kana wakazobhadhara fine bhadhara fine, kana wakanzi unoenda kukoti oenda kukoti. So why are you running away? Ava vakadeploya vana ava kuti indai pana second street munoona kuti vakamira sei, kungoona mapurisa ari kuuya munhu ototiza ototsika vanhu. But the next thing unongoona pasocial media mapurisa vauraisa vanhu. Ko uyu driver atizawo arohwe hana, asungwere hana, kwatizei. So these are our challenges in gentlemen. And also tikutaura nyaya customer care. Why are we having makombis ane tsvina? Why are we having makombis anoita kunge chimbuzi? Why are we having makombis achakavharwa nemacardboard boxes asi tine mabusiness people muzimbabwe vari kuoperata transport sector? Why are we having makombis anofamba asina manumber plates? Iyo yachembera. Let's move with the time and modernize. Kombi wongaive kombi yekuti baba namai vachikwira as a family vanofeel proud to be Zimbabweans. But muno muzimbabwe tine makombi unofamba dhoo richinge richitamba dhoo utosha vanhu vanokwira kombi iro. Kana paita accident vanhu vaichitukwa ndiani? Ipolice commissioner general ndovane vachitukwadza commissioner general matiregerera vanhu vapera kufa. Koye muridzo wekombi chii chaamboita? Ari kuisa kombi ine dhoo rakatsemuka, imwe dhoo bhuti harichavhariri bhuti rinofamba richingovhurika rega, asi vanhu vanokwira imomo. What are we saying as transport operators in our country? What is our role in terms of road safety? Yes, the police are there. What is your contribution? So what it entails, gentlemen, you ain't in basi. Kwete rekutukana, kwete blame game, rekugadzirisa mukwa. The laws are there to enable us to do business. So let us assist the laws. I can tell you, Marari muno mutine opportunity, tine capacity through this man with munge mchinzi vanhu yande munokopa Marari in terms of road safety. And vese vanotakura vanhu panzvimbo dzisingaite, vese vanodini, tikabatana I can tell you azviitike izvozvo Marari. Thank you. Ndisati ndanyanya kuenda kumberi naona ndokunozoshaya mukana wekutaura kana wambopiwa ka chibva watoita. Ndirangoenda panyaya yecorruption. I think vanhu corruption kutaurwa muno ndeyemabus crews nepolice. Commissioner ndinoda kubvunza kwamuri kuti zvamutaura ndezvechokwadi tiri kubribe mapurisa enyu uyezve mapurisa enyu ari kutikumbira mari, asi pane matambudziko akawanda. Mamwe acho anokonzerwa neinfrastructure yatinayo. Infrastructure yatinayo inotendera corruption, uyezve nepolicing yacho iri kuitwa. Ndirangokupai just a small example. Tine road block inonoitwa kana pakati peNoto neHarare. Apa ndiri kumbotaura tambobvisa vanhu vemakombi vanenge vachitenderera muno kusaidi kwedu kwemabhazi. Isusu tinofunga kuti kana tichida efficiency in enforcement, handei tinosunga mabhazi ari pambari paari kutangira, nekuti bhazi rikasungirwa riri pambari kana kuimpounda hatina problem nekuti riri pambari. Asi bhazi rikazonzi rapakati peNoto neHarare, bhazi rine problem yekuti harikwanisi kuenda nevanhu. Ndo pachazotanga manegotiations evakomana vedu nevakomana venyu kana nevakadzi vatinoshanda navo nevakadzi vekupolisi. Saka dzimwe nzvimbo dzatiri kuinfosera dzacho dzinoita kuti paitike corruption, because bhazi chanzi rakazara ronzi harisi roadworthy.
bhazi iro rofana kuimbaundwa and it's a must, but uyu chekutakurisa vanhu hapana. Uyu kondakta nekuti kwaari ega uko, nekuti inini akandiudza kuti nhasi ndakorapta, mangwana handichamubvunzi ndikaona pakanyorwa $20 kana $10, achangoti mudhara nekuti muri kuzviziva whether varipo mapurisa whether havapo. Saka iyoyo ilupo iripo. Isusu makuseni tamboita meeting nevanhu vekuministry of transport kuti tanga tichikumbirawo VIT iuye pambari apa. Ivo vakamboti but haasi mabhazi ese anobva pambari. Tikati no problem, tine ma-exit points ekuti hakuna munhu anogona kutiza akafanana nematollgates atinawo. Why can't we enforce pamatollgates ari padhuze apa kuti in the event yekuti bhazi rangu ranzi rakafa, immediately ndongotumira rimwe runotakura vanhu voenda kwavari kuenda. Saka tichati hondo nemapasenja, hondo nakondakta, hondo nemupurisa. Saka tikaenda kune dzimwe nyika mazuvano, ukaenda kubotswana, ukaenda kutori nenzvimbo dzinonzi road ichigadzirwa, panapa ndo pachaitirwa enforcement yekuti hapana munhu anoteza, pane checkpoint yekuti nyangwe munhu akapara mhosva anotopfuura neipapo. Checkpoint iyo nyangwe tikazona mushikashika wadarika neipapo chakati chapfuura neipapo, tinobvunza munhu ari responsible. But muno infrastructure yedu hainyatsotendera enforcement iri correct as far as the highway is concerned. But anyway, inini nyaya yangu hombe yandauya nayo panapa ndeyekuti the purpose of this meeting is to reduce road carnage and promote safety on the road. Ndo nyaya dambudziko ratinaro commissioner in our region. If you know kuti muregion muno we are number 1 pama accidents, Zimbabwe in the SADC region, and the worldwide handizoti panambani, but we are told we rank on top. Ndokwatiri ikoko. I think as an association last year we were negotiating nema suppliers kuti tipiwe ma electric buses mu Zimbabwe muno, but vakaramba vachiti nerate yematsaona ariko kuZimbabwe. Imimi muchiti nekunetsana kwatinoita mabhazi enyu afu. Electric bus rikaita tsaona there are 90% chance yekuti rinobvira. Vanhu venyu havagone kudrive. So mukada kuona kuti from in 2022 and 2023 we are losing about 365 buses a year, which means every day tine bhazi rachita write off nenyaya yekutadza kudriver and other things. But nyaya yacho haibati isusu tega, inobatawo ne-enforcement kuti enforcement yatinayo iri wrong. So as much as you have to improve department nesector yega yega, everybody has to play a role, whether you're a bus operator, you're a bus driver, uri mpurisa, uri VIT. Nyaya yacho iri kutibata tese kuti ngatichionesanei kuti patiri kurasika ndepapi kuti tisave the public. So at the end of the day, everybody have got a role to play. Then I think my accidents are one. We all agree and we've agreed that they are mostly due to human error. Human error, Kashinji Commissioner, is speed. Isusu mabhazi ari kumhanya, and that is not a lie. Mabhazi ari kutandanisana, Commissioner. But as an association, what we managed to do, takakwanisa kuva ne-digital enforcement yekuti munhu anenge amhanya tokwanisa kuona tonge tine record. I think ZPTO controls more than 75% of the bus industry in this country. Saka tanga tisina chekumirira panapa pa central tine control room yatakaisa, but it's not enough. Takanoisa futi office kwedu another control room inocommunicate ne control room yenyu panapa, zvekuti isusu mabus operators eZPTO ese ari kusungwa achibvawo vachiunzwa pano. Saka isusu chatiri kukumbira ndechekuti mucommunicate nemastations enyu ese aya. Tine mabhazi anomhanya achienda, patiri kufona iko kwatiri kuona response yakakwana. Tivaudza kuti bhazi rakati ramhanya tibatirewo bhazi iroro, mabhazi haasi kubatwa, Commissioner. Saka isusu takanoti hatingamirire mapurisa bedzi kuti vasave property yedu, because vanonzi paitika tsaona bus operator is the biggest loser. Vamwe vanhu vese vanotaura dziri nyaya, but isu tarasikirwa neproperty, vanhu vakuvara varida kubhadharwa. So at the end of the day we have joined you. Saka tiri kumbirawo assistance yenyu, mutiwedzere pane zvamuri kutibatsira nazvo kuti tikwanise kuseva upenyu hwevanhu mumugwagwa. Saka I think for now unomomirira panapa. Zvataurwa zvese panapa hapana chatinopokana nacho. Zvinhu zviri kuitika kubva kunyaya yemushikashika
kubva kunyaya yemayellow plates edu isusu even maassociations nyaya yecorruption. Asi chatiri kuda ndechekuti tiwane solution yekuti tokwanisa kuzviita sei zvinhu izvi kuti zvigadzirisike. Chandiri kuona chatinofanira kuti tinyanye kuita kuti tigadzirise especially nyaya yecorruption, nyaya yemushikashika, inyaya yekuti tinobvumirana nezvataurwa naDr. Commissioner Dway. Isusu tichitaura kumakombi kune over 15,000 makombi muHarare, asi akaregister ari kushanda ari mumarengi i3,000. Statistics dziri kuwirirana nezvamataura izvozvo izvi. Kukanzuru takatoenda tikanotaura nezvazvo tikati chiri kunyanya kukonzera kuti paitike corruption, paitike mushikashika, inyaya yekuti tine maroads akambenga ari mastreet ranks kare. Ezvinezvi ari kuramba achishanda ari marengi asi ari kunzi ma-illegal ranks. Saka mastreets iwayo takatokumbira kanzuru kuti ngaichiita kuti mastreets iwayo, tikatora example Harare Rizende South yese munotoona muine mabhazi, muine makombi. Hatisi kuti makombi chete, hatisi kuti mabhazi chete, asi zvakatosangana mabhazi nemakombi, mushikashika wese iwoyo. Asi kanzuru haisi kukwanisa for the last 10 years kuti irregularize road iyoyo kuti ive an official rank. Because anyway unoshanda serengi kare. Tikati mapurisa vaende vanosunga motapo vanhu vese vanofa, vanhu vachimhanya vachiita sei zvinhu zvinokwanisa kuavoidwa izvozvo nekungoregularize some of the streets. Tikaenda kuJoburg, Bree Street yese yakatoallocatwa kunzi yave rengi. Inyaya yekuti tiriona kuti space yedu haichakwana. Kubva 1980 kusvika patiri ezvinezvi kanzuru haina marengi yakakwanisa kugadzira. Tingori ne5 iwayo ari muCBD, saka 5 iwayo ndo ari kusevha mota dzakatanga dziri 3,000 asi ezvinezvi dzaa 15,000. Saka 12,000 dzese idzi hadzina mapepa, dziri kushandira mumastreets. Mukaenda marengs, Dr. Commissioner, marengs ese akazara nemota dzedu dzemaassociations dzinotevedzera mutemo dzinoti hatishandira kumastreets, tinoshandira mumarengs. Saka tachingokumbirawo kuti marengs aya azarisa, dai kanzuru nemiwo vakuru matibatsira kutaura nekanzuru irregularize imwe yatiri kuti mushikashika ive marengs. Asi hatisi kuti vasati varegularize mota dzingadzirege kusungwa. Solution iripo pamushikashika kuti pasava nekuramba ichitsikwa vanhu kana kudii. Ngatitewo, I know kuti we've got a lot of mapurisa eintelligence. Tikashandisa intelligence idzodzo toenda pamushikashika tokolekta evidence yese. Mota idzi padzinotakura vanhu hadzivaburutsire mutaundi imomo, dzinovaburutsa dzaakuenda kuGlenview, dzaakuenda kuHorodale, dzaakuenda kuDzivarasekwa. Kune mapolice stations ariko ikoko. Kana kuri kuti maassociations tobatsira kutengera mapurisa maredhiyo kana pasina maresources iwayo, koitwa redhiyo kuno, redhiyo kuroadblock. Iyi mota iyi evidence tinayo yekuti yatakurira pamushikashika yobatwa zvakanaka zvisina kana kuti icharamba ichitiza nevanhu vaya zvinotibatsira izvozvo. Then imwe nyaya iri kutinetsa mumarengi inyaya yemaspace barons. Marengi ndeekanzuru asi tane ndofunga 2 years 3 years hameno makore mangani tichitaura nenyaya yemaspace barons. Vanhu vari kuti mota ikaloda murengi kana uchida kuzodzoka kuzolodazve ndisire $3. I think vemabhazi vanotipupurira bhazi riri kusiya kana $60. Kumunhu asina rengi asina chii, munhu iyeye haasungwe. Tirikutoita challenge yekuti kuru yedu ndoiritosungwa ichinzi matowns, asi ivava maspace barons vari kuramba vari mumarengi vachitora mari dzedu pasina kana chavamboisa pabhazi kana pakombi. Totarisa nyaya yekuti tikaona kuti nyaya dzekusungirwa makombi mazhinji ipicking and dropping. Tikatarisa parengi pedu panapa pacharging fees panenge pakazara. Munhu anosvika odropa just outside the rengi kuti akwanise kudzokera kunopaka kunze uko achimirira kuti rengi ikwanise kuopena apo. Saka ipapo tachikumbira kuti dai takwanisa kuti vari kudropera just outside the rengi because rengi inenge yakazara vambokwanisa kuregererwa kuti promote compliance nekuti 12,000 mota dzekunyatsosunga pick and drop chaidzo dzakazara kumushikashika. Ava vari pamarengi ava tachikukumbira kuti vambopiwa leeway yekuti vakwanise kungodropa vanhu nekuti wasvika nevamwe vanhu parengi haukwanise kuti uvachengete zvakare iyo rengi yakazara. Tiri kuti space yedu yashoma. Munhu wemunhu anenge aine mapepa ake ese
isusu sema-associations tiri kuita self-regulation, self-disciplining zvamataura shefu Nyati, kuti se-association tofanira kuratidza difference yekuti tasiyana nema-pirate taxis, tasiyana nema-yellow plates. Tiri kuti isusu vamadzore vakatifonera vakatsvaira gako fleet number yakati yaonekwa yaita zvakati kana kuti yaonekwa ine munhu kubheki, tiri kutora motikari iyoyo toiunza tega kuna vamadzore. Self-regulation, self-disciplining ndo yatiri kuita sema-associations. Saka tinokumbira mashefu musanetseke nemota dzedu, vaita musikanzwa vanoita musikanzwa havashayikwe, kana kwenyu kupolisa aite havashayikwe. Saka vaita musikanzwa ndosaka makaona takaisa ma-fleet numbers ayaya. Tiri kuitira kuti kutora reg number kazhinji kunonetsa, but mukangoti gako number 1, gako number 2, isu tikaenda kudatabase kwedu, kuofisi kwedu, patorina secretary akamirira izvozvo kutopa information iyo kumapurisa zvese nenhamba yaoperator kwaanogara, everything tinenge tinazvo, ID yake, everything tinenge tinazvo. Hakuna mota yeassociation, even dzaita musikanzwa dzatadzinga dziya zvamanditaura zvezvo, tine over kugako fleet list yedu yezvinezvi nemamwe ma-associations like specifically gako fleet list yedu yakusvika 1200, asi pa 1200 iyoyo tinorekoda se-VID, hatidzokorodze namba, even watadzinga namba yakatipe munhu. Kana akaenda nayo anoenda palist revanhu vadzingwa, asi mukati mimi namba yakati yaita zvakati, tinongotora palist iyoyo tokupai even asisiri wedu, nekuti tinenge tine database rake just like CVR. Saka tinoda kukurudzira kuti ne-self-regulation yatiri kuita tiencourageyo kuramba tichiunza vanhu vakawanda vauye kuitwa self-regulation nekumboregererawo misikanzwa midiki yakasiyana nevari kuita misikanzwa yekumushikashika. Totarisa panyaya ye-zero tolerance to corruption, hanzi it takes two to tango. Corruption haisi ya-crew member chete, haisi yemupurisa chete, vanhu havari kutaurirana vari two, asi pane mumwe ane simba rakadarika remumwe, ane simba rakadarika remumwe ari kusiya 12,000 mota dzichidarika, 12,000 dzatatu dzina mapepa dziya dzinongodarika, 3,000 dzatatu dzine mapepa dziya ndono dzinonzi kana usina kusiya $5 yangu panapa pinda mukati kurutsa vanhu. Wapinda mukati wakurutsa vanhu, matiketi ako i300 i250, dzimwe mhosva dzacho mamwe matiketi kana hatirambe matiketi ndee$5 kustation tikuita dambudziko rekuti hakuna ma-deposit fines schedules. Unongonzi mhosva ye$5 i$30, wakunoti mukuru chinyorai 20 pa20 paipai handisi mhosva ndee5 chinyorai 5, iwo kuzviziva asi schedule harisi kuratidzwa munhu. Saka ipapo tinogona kumisa corruption tikaisa ma-deposit fines pama-stations ese anonyora ma-fines. Tikaitawo ziso shoma pamota dzine mapepa, towanza ziso kune dzisina mapepa dzatataura dzidzi, towanza ziso kune dzatikuona dziya dzisina kana ma-red plates, dzisina ma-number plates, asi dzakangosvika ka-cross ke-red kekuratidza kuti pa-road block ndakagadzirisa kudhara. Idzodzo dzinoita kuti tifunge kuti zvinhu zvedu zviri kutiomera kana kuti vanhu vedu vari kuramba vachiita corruption, asi tiri kumbunyikidzwa kuti tiite corruption nevane simba. Saka simba iroro tikamboridzikisa tombotarisa kune vasina mapepa, toregererawo vane mapepa zvinotifambira. Ndichipedza I think nyaya yemanhingirini yetechnology, dai tagonawo kuisa technology muenforcement medu, isusu sema-associations nemi mapurisa tichibatsirana pamatiwo hamuna madzose dzema-associations, we are there kuti tishande nemi through our corporate social responsibility budget, rekuti sema-responsible associations, responsible operators, tinokwanisa kutenga makamera ekuisa mumarings. Ndotenda Vanyati, ndakaona munewspaper ndichiverenga zvichinzi makakomishina kubulawayo, shefu rwendo rwamakafamba rwakarebesa kubva kuHarare kunobata kubulawayo, kwenyu kuno kuHarare hakuna kana rengi ine kamera. Tikukumbirawo shefu tishande nemi tikomishinewo makamera. Dr. Commissioner Dwe tikomishinawo makamera mumarings. Muma-developed countries
mupurisa chaiye tikadzokera kunyaya yecorruption anonzi anoenforce aine body camera zvese zvaari kuita zvinenge zvichionekwa control point yatine takashanda tese kuti ivepo sezvakaita vemabhasi kuti ivepo muri kuona roadblock iri pamabhasiketi mune makagara yenyu muofisi muchiona iri pai saka kondakta wangu akamhanya kunosiya mari mune muchitomuona kuti uyo mota haina kuinspector asi ainspector ndiani ndikondakta I think ndo maissues atatinawo eshe tinyanyokumbira kubatsirwa panyaya yemanani compliant and illegal vehicles saka operation yamakatanga iyi isusu hatina kana ruvengo nayo tiri kutoida chaizvo iri kutipa business nekuti vanhu ava kana vabatwa vasina mapepa vasingafaniri kunge vachitakura vanhu vaenda kwavanofanira kuvharirwa isusu tiri kusara tichiita business